tichaonana mhiri kwerwizi mhiri kwayo mhiri kwerwizi tichaonana doti moro shamwari moro iwe moro shamwari tichamoresana iwe moro shamwari moro iwe moro shamwari tichamoresana iko mhiri kwerwizi mhiri kwayo mhiri kwerwizi tichaonana mhiri kwerwizi mhiri kwayo mhiri kwerwizi tichaonana moro shamwari moro iwe moro shamwari tichamoresana moro shamwari moro iwe moro shamwari tichamoresana. Kazwai vana va Mwari, tinoda kutora mukana uno kutenda Mwari mukati menyasha dzake zhinji, mukati mekuziva kwa Mwari kwakadzika darika kufunga nekuchenjera kwa vanhu. Wakatitendera ini newe kupinda mugore ra 2025 nechikonzero iye Mwari chaanoziva, asi chatine mukanavo wekuziva kana tichida. Iwe neni tinowirirana kuti vatakasiya mugore ra 2024 vazhinji vavo vakanga vakarurama uye vari vatsvene kudarika ini newe. Saka kugwadama kwavo it's not a sign yekuti pane pavakakoniwa. Uye kuuya kwangu newe mugore ra 2025 neither is it a sign yekuti iwe neni takarurama, but inyasha dzaMwari. However, Mwari zvose zvaanoita zvine donzo, zvine objective. Why Mwari achitendera iwe neni mukuipa kwedu nekuoma mwoyo kuti tipinde mugore ra 2025 vakanaka, ma breadwinners akasara mukati megore 2024. Toda kutarisa mangwananano statement ya Jesu paaidzidzisa vadzidzi inoti kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvakunoitwa kudenga. Thy will be done on earth as it is done in heaven. Vadzidzi veBhaibheri vanogona kupedza nguva vachidhibheta kuti kudenga kunani uye panyika panani. Sei Mwari achida kuti isu tiite zvinoitwa kudenga as if takafanana nevari kudenga? Iyoyo inhamo yako iwe neni. Vachataifanira kuziva ndechekuti hakuna chinonzi naMwari tiite icho chisingaiti. In the first place, pavhesi iyoyi pari kutojekesa kuti zvinotarisigwa naMwari kuti isu tiri panyika tiite kune kwazviri kutoitwa kudenga. Uye zvokosha kuziva kuti tiri mu great controversy.
ihondo iyi pakati paKristu naSatani. Universe yose yakaisa makamera pana Jesu uye pamutadzi kuona kuti Jesu achaitei kuwina hondo iyi, uye mutadzi achasarudzani pahondo iyoyi. And because of that, isu tofanira kuprova kuti Mwari wedu anogona, ane nyasha, anoshamisa pakuita kwake, because ari kutigonesa kugona zvinoitwa kudenga isu tichiri vatadzi. Ari kutigonesa kurarama upenyu hunoraramiwa kudenga isu tichiri panyika. And because of that, the justice and the mercy of God, the caring love, right? Rudo rune hanya rwaMwari wedu ruchaonekwa pauri neni taita kuda kwa Baba pano panyika, tichiri pano tisati tayambuka. Saka Matthew chapter 6 yataa tiri kucherekedza 10 days of prayer ino isa pachena kuda kwa Mwari kwaiswa mumufananidzo, mumodel prayer yakadzidziswa vadzidzi naJesu Kristu. Rega ndidzokorore kuti the will of God yakaiswa mumufananidzo wemunamato, kana kuti model prayer yatakadzidziswa naIshe Jesu Kristu. Saka pakudzidza munamato waIshe tiri kuoneswa the divine will, kuda kwa Baba kuri kudenga kuti ndekupi. And sekudzidza kwatakaita 10 days of prayer, you understand one thing, kuti munamato wa Jesu unogona kudividwa into 3 sections. Section number 1 yatingati man's responsibility to God. Hakuna sina responsibility iyoyo. Second section, God's responsibility to man. Third section, man's dependency upon God. Takambozitaura. Upenyu hwemunhu wakagadzigwa, wakazendama pakuziva kuda nekugona kwa Mwari. Ndo tofanira kuraramira pachifuva chaMwari sekacheche kanoiswa kosungwa mbereko kari pachifuva chamai vako. Ndo zvinofanira kuita mutendi wese kana kuti munhu wese anofanira kurarama sekacheche kakasungirigwa pachifuva chamai vako. Kana chitarisa imwe tsumo yekwedu inoti gonzo mini gara mumhango chemudzimu chikuwaniremo. Ndo patiri kuti last section, immense dependency on God and God's selfness inokonzereswa neself existence yake, kuva kwa Mwari zvaari kusingakonzerwi neanything but kunokonzerwa nekuvapo kwake. Ndo masection matatu atinowana on all the Lord's prayer yatakadzidza 10 days of prayer. Rega ndipame zvekare ndichiti verse 9 and 10 ndo iri kuadresa first section, man's responsibility to God. Verse 11 na 12
dzinoadresa even first part of verse 13, God's responsibility to man. And the last section is man's dependency upon God. Kana titarisa kuda kwa Mwari, verse 10, kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezva kunoitwa kudenga. Uri kutendera kufunga kwa Mwari neumambo hwaMwari kudzika mukati meupenyu hwako. Uri kutendera the 4 dimensions of God's activities and power kuti dzidzike mukati meupenyu hwako. Kana uchiti kuda kwenyu ngakuite, uri kuti iwewe God's presence iuye mauri, God's power iuye mauri, God's providence iuye mauri, uye God's purpose izadzikisike mukati mekurarama kwako. Kana uchidaro uri kuti iwe ndoda kumbosiya zvemadzinza okwedu, zvemadzibabangu, ndiite kuda kwa Mwari, zvemakansela okwedu, ndiri kumbosiya zvamaelda okwedu, zvomunyika yokwedu, ndiri kumbosiya zvechitendero chekwedu, ndiite kuda kwa Mwari, ndizadzise shoko raMwari. Uri kuti iwewe ndiri kuda kusiya a different order, ndichiuya to a different order. Ndiri kuuya kuna Mwari ndichimutendera kuti utongi hwake huye mandiri, to allow God's reign to come upon you. Kuti ikoko kutonga kwa Mwari ndiende nako kumusha kwedu, kumba kwedu, kumba kwangu. Kutonga kwa Mwari kunogara kumba kwedu, mumatanga neminda namaprojects okwedu. Ndozvauri kutsanangura kana uchiti thy will be done on earth as it is in heaven. Uri kuti tine tsika dzokwedu, asi ndakuda a different culture, a divine culture, a divine discipline. Ndozvauri kutsanangura. Uri kuti muculture iyi nediscipline iyi, God's priority, kuda kwa Mwari ngakuye kutanga, zvimwe zvose zvozotevera. Uri kuti iwewe there is the secret will of God. Iyo handizivi. But at the same time, there is a revealed will of God. The secret will, Mwari achaona zvekuita nayo, because handizivi. Handigoni kunamatira chandisingazivi. Asi the revealed will, iyoyo ndofanira kunamata pamusoro payo. It is the providential will of God. Iyoyo ndofanira kunamata pamusoro payo. And just as an example, kuda kwa Mwari kwekupedzisira ndekwekuti zvakanga zviri munhu musi waasikwa zvive izvo zvichava munhu musi waachatorwa naJesu Kristu kuenda kudenga. Musi waasikwa akanzi ngatiite munhu nomufananidzo wedu akafanana nesu. Saka musi waachatogwa akuenda kudenga anofanira kunge afananazve naJesu Kristu. Hama dzangu, tinoziva tiri vana vaMwari, asi zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei. Asi chatinoziva ndechekuti paachaonekwa isu tinenge takafanana naye. That is the revealed will of God. Izvi zvakaiswa pachena. Iwe neni tofanira kushanda towards that objective and goal. Every pastor, every teacher of the gospel, every parent with a child, every teacher in a school must work towards that objective. Tishande takatarisa donzo rekuti kwekupedzisira wese munhu
afanane na Jesu Kristu. Kana tichiuya kuna Mwari, kuda kwa Mwari kuchuya matiri, we become the standard of God that rule our sections. We become the standard of God inofanira kuonekwa the society yose, and God's standard become our standard to regulate our wishes and our pleasures. Take note, the will of God must come upon us and become the standard yatinorarama nayo to regulate our emotions, our wishes, our pleasures, and our desires. Kana tadaro teta kutaura the will of God, that will of God. Kuda kwa Mwari kana kwasuka palefoi kwa ne nyasha zinoita extract the long suffering of God. Nyasha, the reign of grace that extract zinoshina nokukama nokumora the long suffering of God, the loving caring God. Trikuti, the will of God in heaven yakaratidzwa pana John 3 verse 16 inoti nekuti Mwari wakadanyika nekudaro kuti akaipa kumwanakomana wake kuti ani nani anotenda kuna Jesu ave neupenyu usingaperi. That's the revealed will of God. Mwari wakaratidza kuda kwake kuti munhu ave neupenyu usingaperi, akakuratidza nekuisa Jesu panyika. God descended kuzoita transact business na this planet for the purpose yekuti munhu awane upenyu usingaperi. Kuzvininipisa kwa Jesu into a human infant nest on the woman's breast, izvozvo zvinotsanangura the determination of the will of God kuti ibudirire panyika. The rudo rwaMwari that said roles for the Godhead. Let me be careful here. Rudo rwaMwari rwakaita kuti Mwari apinde muma certain roles, certain offices. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Zvakakonzereswa naMwari achedza kutsanangura nekuratidza rudo kwake nekuda kwake pamusoro pemunhu. Izvozvo zvakaita kuti tive naMwari Baba, naMwari Mwanakomana, naMwari Mweya Mutsvene. Kuda rudo rwaMwari rwakaita kuti Eve ave married to Adam in the very divine purpose yekuti kuda kwemukadzi kuve kumurume. The desire of the woman shall be to the husband. Izvozvo, even those who cry to live an independent life, maari mune mahormones anoita cry for the other party in order to become complete, because that's the will of God. Trikuti, the will of God yakaita kuti Sarah azvare mwana after 25 years of promise. Not only 25 years of divine promise, but muviri wake wafa, ura wafa, akazvara, because it was the will of God. No one can change the will of God, even if it takes 25 years. The will of God that send the gospel to the whole world, the will of God. Kuda kwa Mwari kuno recruiter ma preachers, ma evangelists, na ma pastors. The will of God that set the captives free. The will of God inonyaradza vanochema paZion nekuisa mafuta panzvimbo yemadota. The will of God which speak the voice of divine blessedness
that calls attention to Jehovah Roy. Jehovah ndiye mfudzi wangu. The will of God set a table before the enemies. The will of God it lead to the still waters and the rich grazings. The will of God zarura zvikomborero zvaMwari through the feeding of the elders in the church. The will of God establisha nekucommanda order under discipline, or order under discipline in obedience to orders and submission to trials. The mission, the will of God surrender to divine guidance. The will of God shandisa the resources for his second coming and his coming reign. The will of God yakashandisa the body of Mary, not of Sihle, to bring Jesus. The will of God. The will of God with the seed of the woman, even the savior of the world. The will of God that calls Abraham to become a father of faith. The will of God that desires Isaac and not Ishmael. The will of God that causes the Passover mukatime Egypt to triumph over slavery in Egypt. The will of God that assured freedom at Red Sea. The will of God. The will of God in heaven. This will of God. Panyika panap. Basa rekuda kwa Mwari, rewili ya Mwari, nderekudzinga, rekubvisa, rekudestroya sin and Satan mukati meupenyu wemunhu. That's the will of God. Kana tichiti kuda kwa Mwari kwaitika mauri, ndokunge chivi, chitema na Satan vadestroyiwa mukati meupenyu wako. That's the will of God. That will spares the sinner and destroy the sin. And the will of God. Yatrikutsanangura, the will of God. Inoita ensure God's security in those, doesn't matter who, but as long like Chikamari, that's the will of God. Inoita kuti makunguo auye nechikafu kumunu, iwo makunguo achisara ine nzara. The will of God that kutsanangura panapa inoita coerce the mind and inflict the flesh. Inorwadzisa muviri nekumanikidza fungwa kuita kuda kwa Mwari. That's the will of God. The will of God that allow persecutions that end in martyrdom to vindicate God's love. The will of God. Sometimes kuna persecution inotenderwa, inopedzisira, yasvika pamartyrdom only to vindicate God's love and God's wrath. Papedzisira rudo rwaMwari ruchakwaniswa pakuti uyo wauri kupersecuta amirira zvokwadi, amirira Mwari wake, asi avindicata nyasha dzaMwari nehanya yaMwari yokuponesa, asi zvichazopedzisira nenyasha nehasha dzaMwari. The will of God that allow one child from the womb while others are given tribes and nations. Kuda kwa Mwari kunoita kuti vamwe mai vachida vana vane 10 vanopiwa mwana 1, vamwe vasingatodi vana vanopiwa 20. The will of God. Kuda kwa Mwari panopanyika, the will of God on earth for each individual person versus that person's daily needs. The will of God pamsoro pemunhu umwe na umwe panyika kuchigona kupesana nezvidiso zvemunhu iyeye muupenyu hwake. Saka pane will yaMwari inouya kwandiri dzimwe nguva, kwete nguva dzese,
dzimwe nguva zvopesana nezvidiso zvangu panguva iyoyo zvinokonzereswa nekuti hatizivi the will of God at every moment. Dai taiziva the will of God at every moment, then you would pray for the will of God at that moment. Ngandipatsanangure vana vaMwari. Ndoda kupatsanangura kuti mupahwisisa apa kuti hakuna anogona kunyengetera, hakuna unoziva kunyengetera, because hatizivi, hatigoni. Nguva zhinji tinonamatira zvinhu zvakanaka mumaziso edu asi zvisiri the will of God. Chikonzero hatizivi uye hatigoni kunyengetera. But Mwari anonzwa minamato yavose zvisinei zvaanamata. Saka the will of God on earth for each individual person versus that person's daily needs or wants. If you learn this concept from today onwards, you shall not have a problem in prayer. Because in understanding this concept, then you understand pese paya patinozodzidzisana tichiti Mwari unopindura, Mwari unodelaya, Mwari haapinduri. The reason is we don't know the will of God at that particular time. Pawanamata mangwanani, kana manheru, kana masikati, kana nguwai, wanamata here the will of God. That desire, that need, yawanamatira, is it the will of God for this day, Tuesday or Wednesday or Sunday? Is it the will of God? Otherwise, wanamatira zvemusi Wednesday, musi Tuesday, zvemusi Tuesday, musi Friday, because we don't know the will of God and we don't know how to pray. Egandi taure nevana vaMwari ndichiti there is the grand will that addresses the 4 dimensions of human life. Pane kuda kwaMwari kuri muzano roruponeso kwakadividwa into the 4 sections dzeupenyu hwemunhu. According to Luke 2 verse number 52, Jesu akaramba achienda mberi pakukura, pakuchenjera, pakufadza Mwari nekufadza vanhu vose. The 4 dimensions, pakukura, it's the physical growth. Saka pane ma-desires nema-needs at the physical body, yomuviri wemunhu, your health and whatever, izvozvo zvinobatwa pa that dimension. Iyo Jesu akakura mairi, and that growth, physical growth, iyoyo wakakura zviri within the bounds and the will of God. Akanga asingamwi mapiritsi kukudza mazamu nomuiri. That was not the will of God. Aikura zviri within the will of God. Tiri kuti the mental kukura papfungwa, paruzivo nepamaskills. Kana tichitarisa munhu, will yaMwari ndekuti unofanira kukura mafungiro namavonero nekushandisa fungwa, maoko namakumbo nomuviri, kashandisiro kaunozviita, kuhwisisa zvinhu zvokudenga mukurava, mukudzidziswa nokurarama, mental growth. Unofanira kumigrata kubva pamavonero avanhu uye pamavonero aMwari, kubva pazvidiso zvavanhu uye pazvidiso zvaMwari. That's the mental growth. Actually, on this one, define repentance and conversion. Vanenge vatendeuka, pane zvasiya zvaigara mundangariro nomumoyo, atora pfungwa yaMwari iva ine mwoyo waiva muna Jesu,
iye kunyaga akanga ari Mwari hana kuti kuenzana naMwari ndicho chinhu chinofanira kubatisiswa. Iva ine mwoyo waiva muna Jesu wekuti kunyange zvokumusha kwedu zvainakidza, handina kuti kunakidza kwazvo kunofanira kubatisiswa, asi ndakazvininipisa kuti ndive muranda wevhangeri ndiite kuda kwaBaba vari kudenga. Dimension number 3, the social dimension. Dimension inotsanangura relationships, the horizontal relationships, ukama hwako navanhu, kama hwako mumhuri yekwenyu, kama hwako mukati mechechi, kama hwako munharaunda. The social dimension. Uri munhu ari chikomborero kuvanhu here. Every human being was born to be a conduit of blessings to fellow human beings. Iwe neni takaiswa panyika kuti tive tanero, tive nzira, tive rwizi rwekuropafadzwa kwevese vatinogara navo. That's the will, the grand will of God. Zvinonetsa kuti wakasikwa uchifanira kuva izvozvo, but you are a case wherever you belong. You are a case. Kasvika vanhu vanotanga kuchema misodzi, kasvika vanhu vanotanga kurwadziwa, ukasvika vanhu vese vanonyarara, vanombwandira, ukaona zviri kuitika mukati meupenyu hwako, kuti pese pawasvika vanga vachifara vosuwa, vanga vachiseka vanyarara. You are a case, a conduit for the devil. Uri project ya Satan, instead of becoming a project socially for God, you have become something else. This was the will of God. Pana vazhinji vanodzidzisa nekamwana kane 1 year kunyima, vanodzidzisa kutuka, vanodzidzisa kuvenga, vanorera hasha, kutsamwa nokugumbuka, vanorera godo, shanje, kunge mazai. Inzwa munhu waMwari, socially Mwari wakakusika kuti uve a conduit of joy, of peace and healing kuhama dzokwenyu. Iwewe uti pawasvika vanopora, vanonyaradzwa, vanopukutwa misodzi. That was the will of God. Dimension number 4, the spiritual dimension. Jesu akaenda mberi pakufadza Mwari. Finally, zvese zvaitwa, ini newe tofanira kuponeswa. The spiritual dimension means your salvation, my salvation. Poneswa kwangu nekuponeswa kwako. Pane ma specific needs that arise out of you. Iwe pane zvimwe zvauri kunzwa izvozvi kuti dai Mwari angondiitira chinhu ichochi. Specific needs that arise out of you. Chaunofanira kuzvibvunza ndechekuti, is this need within the grand need of God? Irimo here ichi chinhu chandiri kuda muupenyu hwangu ichi, chekuti ndikachiwana Mwari akandibatsira nacho, chiri here within the grand need, the grand will of God? Kana chisiri, siyana nacho. Sekudai Adamu wararama, ana mudzimai. Genesis 2 verse 18 inoti hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga. That is what it says. Kuna Timothy kunoti mudzimai akaitirwa murume. Ndo mavhesi anofanira kukuperekedza kundoroora kana kuroorwa. Pese pauri kunamata uchiti ndoda muchato, be able to define that need within the grand need yakarehwa naMwari mukati meshoko rake. Regai nditi zvekare, vhangeri richaparidzwa, Jesu, right, auye aponese vanhu vese, ave mauri ave mandiri. Mukupinda kwaKristu mauri, achaburitsa zvanga zviri mauri zvisinei naMwari
That's the grand will of God. Sekudai. Izano raMwari here kuti ushungurudzwe nemweya yetsvina. Is that God's will? Answer, no. Because vhangeri rinofanira kusunungura vakatapwa according to Isaiah 61 verse 1 to 3. Nekuregedza vakatsikirikwa. Endai muparidzire zvisikwa evhangeri. Vese vanotenda vachaponeswa. Zviratidzo izvi zvichava nevanotenda vachadzinga mweya yetsvina. Saka kune vese vanotenda harizi zano raMwari kushungurudzwa nemweya yetsvina. The grand will inofanira kusunungura. Kana uchinamata, doesn't matter kuti wati kudii, Mwari anonzwa. Listen to this. Na uchinamata, Mwari anonzwa, but will not change his will. Saka Mwari anonzwa munamato wako, but munamato wako iwewe hauchinji, haushanduri will yaMwari, kuda kwaMwari hazvichinji. Nemhaka iyi, we don't know how to pray and we don't know the will of God. Saka, sometimes let's accept at a certain moment in life, we pray in darkness. We must accept. Tinonyengetera murima. Because tinenge tisingazivi the will of God. But munamato wataita, kana ukawira within the grand will of God. Hence, our prayer shall be answered. But still, even ichazopindugwa, inogona kutadza kupindugwa musi iwoyo. Sa Abrahama aida Mwari 975 years. As akazomwana ane 100 years. Saka the will of God at the end of the time is not changed by the will of man. Not even in time. And the desire, the demand, and the claim. The will of God will move within its time and its period. Ndozvinoita the will of God. Kubuda mukati me certain situation. Jesu ari kunamata muGetsemani, Luke chapter 22 verse 41, uchidzika pasi. Baba, dei mukombe uyu wabva kwandiri, asi zvisaitwe kuri kuda kwangu, asi kuri kuda kwenyu. He prayed that prayer 3 times. Mwari havana kubvisa mukombe because the will of God yaida kuti Jesu anwe mukombe. So even Jesus in his human form akapasvika where he did not know what to pray for. He wanted kuti dei mukombe uyu wabviswa, dei pain yabviswa, dei experience the cross yabviswa. As Baba vakanga vakati iyi haibviswi because that's the grand plan of redemption. Haibviswi uchapinda in that storm. Saka, but Jesu aiziva one secret. Not my will, but your will. And Baba vakaita his will. Atarise Ishmael, Abraham, tamtsanangura, chinamatria mwana, aimuda at 75 years. As mwana akauya after 25 years. The will of God will not be judged. When things must happen, God will move in his timeline. Atarise Ishmael, go Genesis 17 verse 18 to 20. Abraham anonamata oti zvamanditi ndichava nemwana, chikomborerai Ishmael. Aifunga kuti mwana wacho ndi Ishmael. Mwari nobva ati handisi kureva Ishmael. Ndati Sara achava nemwana ane zita kwete rekuti Ishmael but rekuti Isaac. However, nekuti wanamatira Ishmael na iye ndichamukomborera, but Ishmael is not in the covenant plan. He is not in my will. Kuzadzisa kuda kwangu. No. Sometimes God answers prayer
not because it's necessary, no, because he answers prayer. Simple. Pane minamata wakapindurwa kwete nekuti zvaive muzano raMwari, akapindura because God answers prayer and there is no harm in your prayer to his grand will. Hapana chavhiringwa negrand will yake. Satan anonamata pana Luke chapter 22 verse 31 to 32, anonamata kuti azungure vadzidzi. Jesu anoti Satan akumbira kuti muzungurwe, asi ini ndakumbirawo kuti kutenda kwenyu kurege pera. Saka patime Jesu asati afa pamuchinjiko, ndoda kuti uzive kuti even the devil would pray and God would hear. You need to know that. But praise God, because pamuchinjiko Jesu akadaidzira tetelestai, kureva kuti zvapera, it is done, no more. The devil was banned and punished in heaven. Zvakazarwa chapter 12 verse 8 and 10, inoti iyo, and his place was found no more in heaven. Zvazvinoreva zvekuti even the place for his prayer was found no more. Actually, you need to know kuti kurudyi kwaBaba kune munhu. There is a man, a son of man, who is the son of God. Zvazvinoreva zvekuti Satan pabanwa kudenga panzvimbo yemunhu pana Jesu, we have a place at the heart of God. We have a place at the throne in the resources of God. We have a place in the presence of God. We have a place in the providence, the caring love of God. We have a place in the power of God. We have a place in the purpose of God. But be careful. Proverbs 28 verse 9. Munamato wemunhu anoramba kuchengeta mutemo waMwari unonyangadza. Ngatinamate. Baba vekudenga tinomutendai ne the will yenyu pamusoro penyika ino. Finally ndeyekuti isu ari panyika tiite kuda kwenyu sezvakunoitwa kudenga. Taikuti shoko iri rimere, mubvise confusion kuvazhinji vakanyengetera zvikasaitika. Dai chidzidzo ichi chavabatsira kunzwisisa. Sometimes we don't know what to pray for because hatizivi the will of God, and we don't know how to pray because hatizivi kuti even zvakanaka zvacho zvofanira kuitwa musi weMonday kana kuti musi weThursday. Tibatsirei kuita kuda kwaBaba. Zita ra Jesu, amen. Kuna Kristu andida wiri ne munu asimuzita ra Jesu dinomira kuna Jesu diye dombone yo yangu shimwendi chanyura zangu kuti awe paru simbiro bakati pe madambuzo dino miracle na Jesu ndiye dombone yo yangu zimwendi chanyura zangu
dinoda kutindimile na Jesu parujirake dinomile